Viewers, thank you so much for joining us once again on the biggest online news channel in Zimbabwe, which is Sly Media TV. We are now on 278,000 subscribers and 359,000 followers on our Facebook page, also on our TikTok. We are on 52,000 followers. This growth, I give credit to you because you are the ones that are subscribing and liking and following our pages. Aiwa imi ndimi simbi dzebasa chaizi noti pasina imimi hapana Sly Media TV. Hama dzinodiwa nhasi uno ndiri kutaura na apostle vari kupisa vari kurira muma streets. Aiwa maviews avo ari kudai so zviri kuratidza kuti zvavari kutaura zviri kutambirwa nevanhu. Kutaura kudai ndiri kutaura kuti nhasi tadzoka zvekare kustudio kwaApostle Mona Lita kwatoda kuti titaure nezvenyaya yavainayo nhasi. Asi ndisati ndataura nezvenyaya yavo nekuvachingamidza muchirongwa, ndoda kukuzivisai zvirongwa zvamunokwanisa kunge muchiwana pano paSly Media TV yatingati continuity. We are giving you the continuity of the programs that you can watch in the luxury of your own homes, also on your mobile phone, on the go, on your tablet, wherever you are, on your computers during lunch hour at your workplaces. Tine nyaya yekutanga ndeyekuti nyika ino yave nemakore anokwana kuti 40 yave nekuzvitonga kuzere. Kana chitaura kuti kuzere tiri kutaura kuti kuzere zveshuwa, nekuti kunyange kunamata chaiko kusati kwaane kuzvitonga kuzere kwakanga kusina. Asi yezvinezvi vanhu vakunamata pamadiro nepavanodira nekuda kuti nyika ino yakasunungurwa nevana vakarwira rusununguko. Musi wa 18 April mukuru wenyika Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa, president venyika ino, vakati aiwa ndoda kunzwira vamwe vari kugara mumatirongo tsitsi vadzokere kumba vanogara nemhuri dzavo kwanga kuzere nemufaro. Ndo dzimwe nyaya dzamunokwanisa kunge muchionawo zvekare paSly Media TV pavideo section. Handitika mushure maizvozvo zvekare isusu veSly Media tinoenda kumacourts, rural courts anoitwa nemachiefs. Handitika kune kuchitongwa nyaya dzakasiyana-siyana dzekutorerana vakadzi, dzekutorerana minda, dzimwe dzekurovana mumamhuri imomo, dzekupumhana uroyi dzinenge dzakazara. Tinoenda kumachiefs akawanda svondo rega. Pane nyaya yakaitwa natarumbidzwa Rudhenya ikoko kumachiefs ikokoko yekuti mumwe mudzimai akapinda kwa mambo akati murume wangu kana achida kuti ndimuregerere ngaanditengere kachira kekubedroom. Ndo imwe nyaya yamunogona kuwana ipapo. Kwete iyoyo chete, pane imwewo zvekare mukadzi achitaura kuti murume achitaurawo zvekare inyaya yakatapwa natarumbidzwa Rudhenya kwachief Nyamaropa achitaura kuti handichada mukadzi ane simba rakawandisa kundidarika. Haisiriyo chete nyaya munogona kuwana. Pane hama dziripo dziri kukumbira rubatsiro pano paSly Media TV. Patiri kuvaka mazambuko, we are building bridges. Tiri kudaro nei? Pane vatete vanonzi Christina vanorarama nehurema vave nemakore akati kuti I think ara above 40 renyaya yakaitwa naShorai inotaura kuti atete avari kukumbira rubatsiro vanorarama nehurema asi vakadzidzawo vanokwanisa kunge vachitoticha zvimwe zvinhu asi zvikwanisiro hapana. Vari kukumbirawo rubatsiro. Mukaenda ipapo nyaya iyoyo munogona kuzvionera muzvinzwirawo. Aisiyo yega, Mbarashe akaenda kubhuhera pamwachete naDaniel vakanosangana nemwe mukomana akanga achishanda muno muHarare. Mukomana uyu akanga achishandira vamwe amai vaitengesa mazai kuMbareo vachibva vamupa mushonga. Pavakamupa mushonga akabva azosanduka kuita bofu. Inyaya inosuwisa yemukomana ari kutsvaga zvekare rubatsiro. Hatingadzipedze, chinopera mabundles ako, nyaya hadzipere. Isu takapuhwawo korona yekuita makohwa. Apostle tiri kutifambira. Musandiseka amuna mbono varume vanoita makohwa. Aiwa ndakaona sange DJ Sparks aima hamuna makohwa. DJ Sparks. Munina wangu ye. Munina.
Yeah, anodzifambira. Big up to you, DJ Sparks. Aiwa wakapega wapuwa menduru zako asi mupei munhu maruva ake achiri DJ Sparks pakaipa. Aiwa tinotenda ndo zvinhu zvinotitandadza apostle, zvinhu zvinotinetsa muupenyu zvakawanda. Vanhu vanotaurisa havo social media vachituka vachiita sei kana kuti vachiabusa, asi social media yaita kuti tiwane shamwari inogona kukuvaraidza uri wega. Makadii zvenyaya apostle? Aiwa ndiri pangu makadii mukomasai? Aiwa isusu tiri right, muri kurira mumastreets. Ndokuzviona handiti ndiri kunzwa kuti foni yenyu iri kupera bhatiri nokurumidza. Iri kukurumidza kupera zvakaoma nemadhata futi muchiita futi mavhidhiyo call muchitaura nehama. Vanhu havabhilivhe kanza doubting Thomas. People don't believe until they see you. Kana vasati vakuona ndiye here wandiri kutaura naye apostle chaiye vanotoda kutoita vhidhiyo call. Riri sei basa? Aiwa basa riri kufamba zvakanaka. Handiti vanhu vari kupona, vanhu vari kusunungurwa. Handitika. Ya, vanhu vari kutenda. Tinotenda zvikuru nenyaya mbiri dzamakabata mumaprograms edu apfuura aya. Asi hatingadzokerei ikoko nekuti kwatiri kuenda kurefu ende kune zvakawanda zvekuti tinge tichitaura. Toda kudzokera pasi chigare tichirangarira isusu sevanhu vatema. Vakazvimirira vasinei, tomboti vasinei nekunzwa kuti kwauya chikristu chauya nemamishinari. Vangoripo, Mwari aripo, midzimu iripo. Vanhu tairarama sei kana tikarwara kusina mafamasi? Tairarama sei kana tichida kusununguka kusina maternity ward munguva yakare iyoyo? Tisina kunzwa nezvaJesu Kristu. Taikumbirira sei nyaya dzemvura ichinaya muminda yedu chikristu chisati chauya? Tida kunzwisisa kuti zvinhu izvozvi zvichikristu chingabatane here nekutsvaga nekufambidzana nechivanhu? Zvinonyanya kubatana papi? Mino pamungatangira ndabvunza mibvunzo yakawanda asi parurai nepamunoda apostle. Okay. Right. Tichitarisa kudhara varungu mamissionaries ayasati auya, matateguru edu vairarama upenyu hwakanaka hwokuti waingokomunicata direct naMwari kuti chavari kuda vainanga ipapo. Handiti kana vari kuda chikafu vaibva wangotaura wokumbira direct kuna Mwari chikafu chavari kuda. Chikafu zvainzi chaitodzika. Handitika chadzika chikafu waidya. Handiti ipapo mutaura zviri kure. Yes. Munhoroondo yekereke inonzi Zayoja yakavambwa nemuranda nemuapostoro Baba Aguti. Yes. Panotaura kunzi pabhindura makunguwa aiuya nechikafu. Yes. Aitouya nechikafu pavari ipapo. Handiti zvichireva kuti chikafu waigona kuchiwana chichiuya nenzira dzakasiyana siyana. Taurai, pfuurirai mberi. Yeah, so saka munoona kuti zvinhu zvaingoitika, handitika, zvekukumbirira izvozvo zvakabvira nematateguru edu wachibhilivha kuti kuna Mwari musiki wedenga nenyika ndiye anokwanisa kuti zvatakumbirawo anotipa. Handiti kubudikidzawo nemamwe maancestors avo akanga agara ariko. Handitika. Saka zvinhu zvaifamba muzvakanaka, kunyangwe mukurwara kusati kwaane zvipatara vairapa. Handiti vaitorapana vakadaro vanhu vachipona. Nyaya yaiitika mukomasilai ndeyekuti kana tichitarisisa chaiita kuti zvinhu zvive automatic, kungoti vanhu vange vachirapwa vachipona kusina zvizvi kunyanya kuti hanzi kune vazofa nemagwirikwiti kana chii, kuchingoshandiswa mishonga yechivanhu iyoyo. Vanhu ava vaigara vari pakuyera zvakanyanya. Handiti vanhu vakanga vasingabati handiti zvinhu zvakaipa
handiti kana kuita mabasa akaipa zvitaakuona ipo zvine izvizvi zvazara. Upenyu hwavo hwanga hwakarurama une rudo handiti. Ndinotonzwa kuti kunyange nechembere dzainzi ndimi munobika doro remukwerera nekuti hatisisina chivi chaita chakafanana neupombwe. Yes, kana vasikana vaitorwa mazera ema under 15 handiti under 18 waitonzi havasati vaziva varume. Asiko zvinoona kuti kamwana kane 12 years kaakutoziva chii murume handiti. Saka zvinhu zvaakukanganisa chivanhu chedu zvakanyanya. Machembere acho chaiwo havasiriwo kutrasta kunze kwokuti wamuvheta mudare remweya kuti zvechokwadi muchembere uyu haachaiti misikanzwa here. Nekuti machembere acho aiko zvino varotoita misikanzwa mukumasilai vanotouya kumatare 74 years 75 aitaura kuti apostol ndiitirewo dare rekuti ndowanawo chimudhara changu. Saka ndimuri kuzoona kuti zvinhu zvokuti kudhara zvaisaitika izvozvo waitoona kuti mukadzi kana atoo mu65 anenge ane kana kuti mudhara wake ende akatofirwa nemudhara wake akuma65 ikokoko haachatotsvage murume akutongotorera vazukuru vake chinyi zvakutodi. Asiko zvino you find kuti munhu we75 years arikutsvaga murume kunyepa here. Svonhu rakapera pane imwe nyaya yatakaita muzimu reBakium yeimwe chembere yakanga ine mukomana wayakaisira mushonga ane 22 years asi chembere iyoyo ine murume wayo zvekare akakaa kari kabenten kepasaini ine 76 asi nyaya yekunyepa iri paslide media mukutaura chokwadi. So vanotofona zvokuti ndinotombuti koshwa muchembere anga adini kuchingorerawo mazuku but unotomunzwa achitoti aiwa apostol ndiri kutodawo chimudhara changu handiti chekuti ndizosvike kufa ndinacho. Saka which means pane zvichiri kuitika panyama dzake handiti zvaari kutofira kutoti ini ndinosanwa kunge ndine murume. Saka zvasiyana nekudhara kwokuti machembere ekudhara vaibva wange vanhu vakatoera handiti panguva yacho yokuti kana atonzi haachaiti izvi zvemusikanzwa zvechokwadi haachatoiti anenge akaita. Ndosaka muri kuona kuti matare ese aibatwa makare kare aifamba zvakanaka. Kwaiitwa iwowa muri kutaura mukomasilaiwo kuti mukwerera iwoyo kuti mvura inaye ende zviswa waitoti wachinosiya magate avo kwavainosiya kuti mhondoro dzemvura dziuye dzinwe waitobve kumvura yaakutovatera. Ndo zvataiziya izvozvo zvainzi zvaiitika handiti. Saka zvichireva kuti zvinotaurwa nebhaibheri zviya kuti munhu wese uri temberi muviri wako itemberi yaMwari. Pasi chigare takanga tichikoshesa kuti ndiri temberi yaMwari zvinoreva kuti ndakandisingaite cheupombwe ndisati ndasvika panguva yekupinda mumba ndasingaite cheupombwe ndabva pazera zvaireva kuti ndaizokwalifaya kuita zvinhu zvinoita kuti nditeererwe nekukasika. Ndiri kubva ndafunga imwe bhaibheri rinotaura kuti hakuzi kureva kuti handikunzwei asi kuti zvamakabata ndo zviri kuita kuti ndisakupindurei ndikupei mhinduro yenyu asi zvamakabata nemaoko enyu akasviba. Ndizvozvo pane zvamuri kutaura apostol. Ndizvozvo. Saka nawo tinoona kuti makare iwayo mukomasilai tinoona kuti pane zvakawanda zvaiitika panguva iyoyo vanhu vachibudirira handiti. Ingave mishonga yairapa vanhu vachipona handiti. Ndo mishonga yamaakuona kuti yakachinjwa nevarungu wakaona kuti zvine upfumi izvi mazviri wakachinja kuzviita mapiritsi mamwe masirapu mamwe mainjection handiti. Vakazvichinja zvinhu izvozvo vachiona kuti vanopfuma handiti. Nokuti izvozvi mukada kutarisa kuti right tine pamauniversity of Zimbabwe apa handiti pane department iroro rinenge richitesta mishonga yechivanhu vachitoona kuti mushonga unokwanisa kuchinjwa woitwa mapiritsi wotorapa zvakati wotorapa zvakati. Tine zvakawanda mukomasilai isusu zvatinotoroteswa handiti kuti chakati ukatora chakati nechakati handiti zvinorapa chakati handiti. Ndo zvakachishandisa varungu kuti
isu apa tinopfuma vanhu avakapusa tovatorera sei upfumi hwavo uhwu isusu tiise kwatiri handiti waiuya vachisvikokonzauta vanhu vai vaitokonzauta handiti yes vakagara pasi pavhu chaipo chaipo yes vachizova zvavari kudi zvavari kutsvaga wotokonzauta wakachinyebera kuwe hambo zvenhema handiti wasira 2 kg yes handiti muri kuona nana mbuya nyamukuta vaisunungurisa chi vanhu chi saka zvese waida kuona kuti prosesi yacho inofambiswa sei saka vai yes unotora mudzi upi chinyi handiti muri kuona saka munoona kuti takatorerwa upfumi hwedu handiti wachakanga takatopiwa nematateguru edu akatanga kumatateguru edu handiti tikasvikobirwa isusu nevarungu nhasi uno kana utarisa mukomasilai kuti bhajeti inoitwa handiti yekuministry of health yekutenga mishonga kubva kunze matablets mainjection iwayo what handitika munoona kuti imari yakawandisa mabillions handiti asi zvinhu zviri kubva muno kumiti ndo inopiwa bhajeti yes kudarika kunze kweami nokuti ndinoona hangu mukumasilai ini ndinofambidzana senge vanhu vanenge vachirwara wai handingomhanye kuti kana kuti imhepo munhu akatota ndiri kurwara apostle kana ndaenda kukliniki ndazodii ndinotobvunza makaitwa matesti api handitika right ogona kutototi ndakaitwa matesti ese but unogona kutoti mweya wotokuudza kuti munhu uyu chimuitira zvakati anobike porridge adziisa achinwa wotoona munhu pasina kana mazuva atopona right handiti saka ndo petinoona kuti mishonga yedu ichine simba nekuti muri kuona kuti pane machemicals mamwe anozoiswa mumatablets nevarungu vane machemicals avanoisa plastic racho riya yes rine zvarinoitwa handiti saka zvinogona kukonzeresa maside effects kune munhu makensa chinyi handitika izvozvo handi muri kuona mafibroids anetsa even nekuvana vadiki vasikanawo kuti unoti haasati ambozvara saka mafibroids ari kubva kupi ndine vana vakawanda mukumasilai vauya nevabereki vavo wokuti unoti saka achazvara here manje handiti mwana atochekwa chibereko ari kungonzi mafibroids ari kudzoka handiti zvinhu zvimwe zviri kuiswa mumapiritsi iwayaya zviri kuwanikwa mumapiritsi asi hatisi kurambidza vanhu kuenda kuzvipatara vanhu ngavaenda asi tiri kuti ngatidzokei kuchivanhu chedu kuti kuchipatara uchienda asi chishandisa futi maherbs handiti zvinhu zvingori natural zvisina machemical mukati wozvishandisa inini for example mukumasinai inini family planning chaiko yakandirambira ndakatraiwa zvese even lupu yachaiko kuda kunosungwa chibereko ndakatoridza mere gynecologist akati imi aiwe normal person because ndiye tinoti pavakadzi vese vanorambana nemachemicals handiti ari mumafamily planning ndo option B saka imimi ndikati ndikutoita kunge mandidimbura handiti chibereko changu akabva abvisa ipapo handiti right asi ndakazoshandisirwa natete wangu ini vakazoshandisa mushonga wechivanhu wefamily planning ndo wandakashanda utoriko vana havadi kuwanzwa zvikoro zvakudhura vana havadi kuwanzwa so munoona kuti gynecologist asi ndaifambidzana nagynecologist wangu akanditizvo imi muchingoitai vana vamuri kuda handiti then tozoona kuti todii asi ndakabatsirika handiti nemushonga wechivanhu handiti ndikatoita family planning yangu nechivanhu handiti saka zvinhu izvozvo unotoona kuti zviri kushanda zvinhu izvi zviri kushanda pane munhu wokuti anogona kuti apostle ndanetseka
ndanzwa nemapiritsi nematypes andapiwa handiti kwadoctor but wozongoti hawo allright makanzi chii oti ndakanzi ndezvakati asi uchingozodai kuti wamupa ndaibika iporiji ndai inwa izvi otoona munhu ati allright handi muri kuona ati allright. Pana mai wakauya last Saturday vane mwana wavo musikana wakati ane 5 days kudya haasi akatoya akarezuka kudai mukomasinai wakati haasi kudya haana appetite ari kurutsa ari kudi handisi tombozwa kuti chii right. Ndakangoti imwe liquid yangu indinogara nayo zvangu yechivanhu ndobva ndobva ndatoti ndatuma mukomana ndikati enda unoise half glass handiti mwana adai anwa paya akanga nguva diki anga kuseka navo akangoenda kutoilet achingodzoka kutoilet kuya akati mama ndatoraiti aposto ndatoraiti mama wacho akazoti haitondipaiwo aposto ndipeiwo ndinwe handiti ndakawapawa kanwa iye ndianga kuti inwai mama chichi handiti vakanwa wakati imagic kwandiri kuti mwana anga ane 1 week takaenda kwadoctor still hazvina kuchinja but ungodai liquid iyoyo yechivanhu handiti zvichireva kuti mishonga yechivanhu inoshanda ine simba haina kupepetwa simba racho ende mukada kuzvitarisa mukomasilai varungu vakangwara handiti ndakambonetseka nemaulcers handiti ndanetseka nemaulcers ndichiri kuma 17-18 years ikokoko pane matablets mamwe andaipiwa matablets andaingorwadziwa ini ndichipiwa kuti every day ndona matablets aya 3 times a day right. Tazodzokera kwadoctor wedu ndikati hapana here especial drug remaulcers ndobva kuti riripo but riri expensive hata muri kuzona riri expensive saka ndobva tati aiwa dai makatitaurira tozvisarudzira tega kuti tiri kuda here iri rakachipa kana kuti torikwanisa here kana kuti kwete hanzi aiwa riripo handi muri kuona kwakuchipiwa matablets aya ndakatanga kuita zvangu nani asi ndaingoramba ndichinzi musadye chakati saka zvaindibhowa kupedzisira tazodi ndazoenda futi tete wangu ndina tete wangu vanorapa stereki right. Ndaenda ndobva tete wangu watonditi maulcers aya munoziva here kuti ari pairi mainini handiti mamwe zveshuwa ndemabhakteriawo zvinongo kuti pamwe wadya chikafu chiri contaminated chichi handiti mamwe acho maulcer chaiwo ndekunge wadyiswa handiti ukadyiswa paya chinhu chawadyiswa nekuti uroi unenge wanzi ukudamage handiti matumbu ako kana chii saka zvimwe zvacho chinenge chitori chidyiswa chinenge chirimo mukati mauri saka unonwa mapiritsi ayo kasingaperi handiti vakatanga kutondigadzirira handiti kombo yachona yandaibika porridge handiti yemaulcer mukomasilai handiri kunyeberai ndakangoti dhei rechi3 ndichinzwa kuda kuenda kutoilet ndakanochema ndakagara pachemba ndichinzwa kuti kune chinhu chiri kuda kuuya chiri kuda kubuda handiti ndakachema ndiri kudikitira kusweta kudai ndobva ndaramba ndakazoita zviya zvokuti panapa rega ndinamate kuti Mwari chinhu ichocho ngachibude choda kubuda ichocho saka ndakanamata ndikati Mwari ndibatsirei Mwari wangu ndibatsirei chakaita zvokuti handiti kubuda mukomasilai kuvanhu kune varoi kunzoko chakanga chitori chinhu chitema chakanga chine mavhereso handiti kuratidza changa chatochembera bhose ndakatanga kunetseka ndichitori form 3 ndichingonetseka nemudumbu imomo handiti ndichitofamba angu ndine maulcer hatisadza apo uchibhoekana sei uchibhoekana sei kuti zvimwe zvinhu hauchakwanisi kudya ini ndoda chikafu chinewo mamild spice chichi but ndandisingachakwanisi wakungodya zvinhu zvakangotonhora moziva zvinhu zvakangotonhora hazvinaki handiti saka ndakarapika ipapo kunzwa kuti handiti
ndokubva ndatowafona ndikati handi ndapona handiti ndatopona zva ndo chinhu changa chichikutambudzai handiti ndakaita kutanga kufunuka skini mukomasilai ndandakachita kakunge kakuti tindiware complexion yangu nekurwara nekushaya kudya chikafu chiri health handiti muri kuona asi ndakatanga kutofunuka ganda rangu zvakanaka kwakudzokera chaizvo pacomplexion yangu zvakanaka nemushonga wechivanhu. Ndikubatei muromo ipapo saka ndiruda kuvhunza ini muchandiregerera muzvirongwa izvi ndakuriramo ini ndanga ndiri sound engineer aibika maprogramu aitwa nana Magwaya Godzongera ainzi Chikristu netsika. Saka ndichine mimwe mibvunzo yatiri toda kuramba tichibvunza yekuti zvinoita here kuti munhu anonzi mukristu ari kunamata izvozvo mupentecost aende kunovhunzira kun'anga kuti ko musha medu mafiwa kana kuti ini chinhu chiri kundirwarisa ichi kuhospital ndatenderera mahospital ese asi vari kuti hapana chatiri kuona mukristu angaenda here kun'anga? Ndo vazhinji vacho mukomasilai wakasiyirwa confusion handiti nevarungu kana kuti machechi avari kupinda ndivo vakasiyirwa confusion nevarungu nekutorerwa chakanaka chiri mavari handitika nekuvharwa kumeso nekuti tiri kuona kuti makristu acho akawanda ndo vari kunyanya kuita queue dzemun'anga kutopinda vasiri makristu vachiona kuti zvinhu zvarema zvaoma zvarwadza ati vari kupera kufa handiti mufemili azama kunotaura kuna papa chaizvo papa vatipinda pamafasting pinda pai nokuti ndiri kuona vari kufona vanhu avo mukomasilai wakawanda kuti aposto ndanzwa kana ndakanga ndanzwa nemafasting ndapedzana ndati beta ndigare kumba handiti ndimbonamata mwari wacho ndiri mumba ndimbotaura nevadzimu wangu ndiri mumba ndiregere kuenda kuchechi kwacho ndiri kuona zvinhu zvangu zviri kutanga kuita sei kuchinja handiti muri kuona nokuti nyaya inoitika ndeyekuti chinonzi mukristu chitendero handitika chinonzi mukristu chitendero chawada zvafanana nechimuslim chitendero chawada iwewe chechimuslim kuti inini ndoda ndosaka muchiona kuti vanhu muno vanatatekli unoona adai dhuku rechimuslim handiti zvaasiri kumboziva kuti zvakabva kupi zvichienda nekupi handiti muri kuona saka munoona kuti nyaya inoitika ndeyekuti paya iwewe chitendero icho chikristu chawakada kuti inini ndoda kunamata mwari asi mwari uya pane protocol itoripo pakunamata mwari ndo zvisingazikanwi nevanhu vakawanda handiti muri kuona right mwari kufamba kwake kwaanoita anobva kumatateguru enyu handiti achifamba nemi achifamba nemi achifamba nemi kuzosvika pageneration yako iwewe handitika sezvinotaurwa mubhuku raNumbers madzinza ajesu kristu handiti saka vanhu vasanyeberwa mumachechi nevamwe vanhu vari kungoshandisa futi handitika kubrainwasha vanhu sezvakaita mamissionaries aya handiti because tinavo vanhu ivavo zvinongofanana neiyoiyo kwana madzibaba Ishmael vaitoshandisavo kubrainwasha vanhu handiti waona kuti inini kuti ndiwane cheap labor rega ndinyebere vanhu kuti kwaita Kenani handiti kuti vanhu vandishandire mahara pasisina kunamata kusisina kunamata taakumirira Kenani chete nekuti waitira kuti vanhu vakanamata mune vamwe vanenge vane zvipo zvavo zvekuratidzwa nekudii vanozoroteswa nekuratidzwa kuti aiwa pamuri kufamba napo handipo saka vaida kuvhara completely chinonzi chinamato nekuti mwari vanozotaura nemi kuti kunyanya muchipostori vanhu vanototi anotorira nemweya kuti nzira yamakutora handiyo kupi Johani ndinogara ndichitaurira vanhu mukumasilai kuti Johani panguva yacho yakanga iri nguva yekuti akatumwa kuti azonunure vanhu vatema mukutorerwa upfumi hwavo nevarungu
handiti nokuti kuzvikoro nguva diki diki yakati vanhu vambomira kuenda kuzvikoro handiti paitwa kunzi varungu vakanga vachidzidzisa zvaka zvitori zvikoro zvavo zvavaida kucoloniza European history vachidzima African history yes Zimbabwean history handiti saka kuitwawo izvo zvokunzi vana vakaenda kuchikoro vanopepuka handiti muri kuzviona ndosaka muri kuona kuti iyeyu futi akanga atora kungoti inini chirega ndibva ndangobrainwasha vanhu ava iye Ishmael ndotora hakuna achaenda kuchikoro nokuti vakabuda futi vachienda uko vachanosheya nevamwe kuti kuchiti kwatiri kupinda tiri kuitiswa zvakati then inosvika kumaticha kanyaya yasvika kumaticha aizwawo kuti zvandiri kuita kuno zvinozobuda handiti saka kureva kuti varungu vakati brainwasha kubva pakushandisa mishonga nekutedzera zvemudzimu yedu kuti tisazoramba tichiudzirwa kunzi uyo asina mabvi akashata unotanga wati mudzimu wangu ndo wakashata yeti mudzimu maitaura pane imwe program kuti ndo unofanira kuuya mumhuri uchichenjedza vanhu kuti chenjerai kuchauya chirwere exactly mudzimu ndosaka ndatotaura kuti chiKristu ichi kuna Mwari kune chini kune protocol kuti munofamba sei kusvika pana Mwari kuti zvinhu zviite munoziva kuti mukumasilai kune vanhu vazhinji vokuti vari kufona apostol maprogramu enyu tiri kuafolowa handiti ende muri kutipeputsa taishai kuti sei tiri kunamata tiri kutsanya tiri kubvisa mataitsi tiri kuita zvese zvinodikwa muchechi but upenyu hwedu hwakasunga kutopedzisira watisara usisina chinhu chaunacho handiti but dzidziso yenyu ichokwadi ende muri kudzidzisa chokwadi kuti midzimu yedu yakakoshesa mukati mekurarama kwedu. Mubvunzo wangu umwe wekutera ndekuti saka zvinoita here kuti munhu achifambira zvinhu zvese zviviri kuti chiKristu nechika ozvisanganisa watingotsanisai wedhu rekuti zvinoita here kuti munhu asanganise ari kuenda kumudzimu achiendawo kuchechi ari kuenda kuchechi achiendawo kumidzimu ikoko nekung'anga achinokonzauta zvinobatana here? Right. Mukada kutarisa mukumasilai kuti ng'anga dzakawanda dzitori nemachechi adzinoenda. Vazhinji vacho vanoenda maold churches edai vana Anglicani vana Roma asi hameno muRoma macho ndakambonzwa vachiti maakuparidzwa kunzi musaite zvechivanhu asi vanhu vacho vazhinji varimo vari kuita chivanhu chavo havana kuchisiya kwaAnglicani kunana Methodist maold church edai handiti vanoita chivanhu chavo votoenda kuchechi handiti vanhu ivavo vanoita ching'anga vanotoenda kumachechi hazvina vanhu havasikuda kutaura nezvazvo inini mukumasilai ndo zvandaida kutokumbira maold chechi edu ngavadzokere pavo pakutanga pekuti vaibvuma handiti vachitobvumira vanhu kuti tsika nemagariro chivanhu chedu chiriko handitika vanhu vachienda kumachechi ivaya akaita sana Roma vana Anglicani vana Methodist handiziva hangu mamwe asi mamwe aya vanodai asi unozoona kuti anenge ari nani hawo vana Zayoja ana AFM vane nani pakubata kwavo asi kuti tinoda kuvati ngavadzokere pakuudza vanhu chokwadi bhosi kana tauda kutotaura chokwadi masimba ese avakawana vakuru vayo machechi vaya vakatotanga vanogadzirisa chivanhu vakatobvunzwa kunzi saka muri kuda kufamba nenzira ipi wakati tiri kuda zvitendero ndo zvatiri kuda toda kuti tivhure machechi tichifamba tiri kumachechi handiti saka ngavaudze vanhu chokwadi kuti aiwa dzokerai pakutenda kumidzimu yenyu tichinamata Mwari nyika yedu inonaka. Munhu angabatsirike sei ari muKristu kuenda kunovhunzira kuti nhai ndiri kurara ndichirota ndichiitwa bonde nemumwe munhu wandisingazive ari mwanasikana kana kuti murume ari kurara achiita bonde nemudzimai waasingazive asi murume wake akararapa mukadzi wake akararapa asi ari kuita rimwe anogona here munhu akadaro kunovhunzira obva anzwa kuti chiri kuita kuti uite bonde inyaya yekuti muri kushandiswa nemunhu ane bhizinesi zvakashata here zvekuti muKristu anozvinzwa odzoka uskozvinamatira? Aiwa izvozvo hazvina kutomboipa mukumasilai nokuti upenyu takutarisa upenyu hwemunhu handitika kuti upenyu iwewe hapana chaunenge watadza kuenda kunobvunzira
handiti kuti kochii nokuti one uda kusevha marriage yako handiti ka two utano hwako chako nekuti zvinhu zviya zviya mukomasilai zvine hunye hweurwere hwazvinotodhipozita muropa remunhu munyama yemunhu saka unosanwa kuti uzvifambire ubvunze kuti kochii chiri kuitika kwandiri handiti kuti ndine murume wangu asi ndiri kuzoona pakati pangu kana kuti ndine mukadzi wangu ndiri kuzoona pakati pangu pari kuuya munhukadzi achitorara neni kana pari kuuyawo munhurume achiita bonde neni handiti saka zvinhu izvo zvakakosha taura kuti ndinomuona kana ndakwanisa kupepuka ndotoona murume wangu akarara pasaidi apa achiita bonde achiita action yekuratidza kuti ari kuita bonde mukoti ndinotomukawo ndombopepuka ndoona mukadzi wangu achitoita bonde nemunhu wandisiri kuita sei ndotozoti iwe utoona ukabva uchimumutsa anenge akatosweta right saka ndo zvatiri kubvunza izvozvo kuti munhu kana achiita masymptoms akadaro anganobvunzira here kuchechi akasave nechituko pamberi paMwari kana kuti paJesu Kristu mati zvinosangana saka takuzvisanganisa manje right zvinhu izvo zvakakosha zvinosangana ndambotaura pekutanga kuti Mwari vatori neprotocol dzavo handitika saka iwewe hapana chinokutadzisa kuti uende unobvunzira kumuprofita kana kun'anga chaiko handitika kuti nditarisirewo zviri kuitika muupenyu hwangu handiti wochiudzwa iwewe kuti imi makaitwa mukadzi wechikwambo kana kuti murume wenyu akaitwa murume wechikwambo handiti saka pari kuda kuti musunungurwe makadai pari kuda kuti munamate makadai nokuti kana uri kunamata iwewe ziva zvauri kunamatira kuna Mwari ziva zvauri kukumbirira kuti uri kukumbira chi kana kuti uri kurwisana nechii handiti kwete kusanganisa marara asiri kunzwikwa pamberi paMwari kuti chauri kunyatsoda chii handiti wabata ichi wangoti generational cases out hakuna zvauri kuita chii chauri kuti generational cases mweya wezvikwambo here uri kukunetsa mweya wengozi here wawabata iwewe mawachifamba ndo zvakanakira kukonzauta nekuti unenge wakuziva kuti inini ndo zvandakaitwa mukadzi wengozi ndakaitwa mukadzi wechikwambo saka pawakunamata pawakutsanya wakuramba mweya uya inini handisi mukadzi wechikwambo handisi mukadzi wengozi nekuti handina pandakaromba handina wandakauraya handiti wakunangana nechinhu chako direct yes ndingade kutsigira ipapo mabva mandifungisa pachirungu pane vhesi rinoti chiko zve Philippians 4 verse 6 kusvika pana 7 mavhesi maviri waya regai ndione kuti ari kutaura zvandiri kufungidzira kana kuri kuchirungu inenge ichitaura kuti make your prayer request known unto God kureva kuti sezvamuri kutaura ndikutsigira zvamuri kutaura kureva kuti kana une chauri kuda kuna Mwari uchida kunamatira sezvamamutaura zvaizvo kuti ndiri kuda imba unonamata uchiti ndiri kuda imba kana uchiti ndoda kuroorwa unotaura ndoda kuroorwa wotaura murume wauri kuda kuti ndiri kuda murume akadai kana kuti riri basa rauri kuda unofanira kuda naMwari uchingo ndiri kuda basa ndoda kuve accountant ndo basa ndiri kuda kuve driver haikona kungoenda pamberi paMwari ungoti ndiri kuda basa ndipe basa Mwari ndipe uri kunamatira rese here regai ndamuwana anotiyo musa zvidya mwoyo nezvechinhu chero chipi zvacho asi panyaya dzese zvikumbiro zvenyu ngazviziviswe Mwari muchinyengeterera uye muchiteterera pamwe chete nekuonga uye rugare rwaMwari runopfuurira kunzwisisa kwese ruchachengetedza mwoyo yenyu nepfungwa dzenyu nekuburikidza naJesu Kristu. Nyaya iri kuemphasizwa apa ndeyekuti kumbirirai zvamuri kuda zviri pamwoyo pedu kwete kungoti Mwari ndoda kubudirira ndoda kubudirira uda kubudirira nedirection ipi uchitengesa matomatisi here kana ari matomatisi iti matomasi angu ngaatengwe ndikuedza kutsigira nyaya yenyu yekutaura yekuti iva nechinangwa chauri kukumbirira kana iri nyaya yekuti uri kune zviri kukurwisa kana waziva kuti mweya yechikwambo zvamamuchitaura izvo wakutaura kuti you spirits evil spirits that follow me I cast you out ndinodzinga mweya wezvikwambo mukati meupenyu mweya ndinokuzizirika uya pamba pako uri mukristu unoriti chiapostoli
zizi rauya pamba pako wakarara uri mukristu asi waudzwa kunzi iwo une mweya uri kuita se une zizi rinouya pamba pako richiswotapa mazwi robva ranopa chi robva ranoisa wifi kune muroyi richimudza kuti vari kuronga kutenga imba saka unenge ndozvotoriko manje izvozvo unosanwa kutorayira kuti you monitoring spirits handiti get out of my house, my yard, my life handiti yes nezvirungu zvavo zvavanoda mwari kanobva anzi god satan obvapo azita rakana kunzi satan kunatsa zita remuroyi kunatsa zita remuroyi manje satani mari buda handiti saka ndo zvacho zvinodikwa panyaya idzi nokuti ndiri kuona kuti vanhu vechikristu vakawanda ndosaka muchiona kuti vazhinji vacho mukatarisa vanotambura nenyaya yekuti havazivi handiti kuti inini ndirani manamatire ndinosanwa kuita akaita sei kuti ini pachangu ndinosanwa kunzikwa handiti izvozvi mukada kutarisa kwese kukuvanhu vanga vari mukenani waitonzi mishonga haibatwi wachitoudzwa kunzi midzimu mweya yetsvina makatooneka ndosaka wainzionekai hama dzenyu chinyi vabereki zvese handiti hakuna mwari akadaro handiti muri kuzona hakuna mwari akadaro mukada kutarisa mukumasilai tarisai mukada kutarisa nhamba yevanhu vatinetsa muno munyika vanhu vanoti tiri makristu ndo vanhu vanetsa ivavo musati daro apostoli taura henyu vanhu vanoti tiri makristu nebhaibheri tinorasika nekushaya zivo tidzidzise mukada kutarisa machechi mazhinji haachina kana chinonzi rudo anotarisa kuti uyu ari kudhiraivha mota yakaita sei uyu anowana zvakadini ndiye anodikwa muchechi ndiye anoti kana akati ndarwarirwa panoiswa munamato asi asina chaainacho kana akati ndafirwa hakuna anoendako ndakanzwa wakawanda uchati hai ndakazobuda hangu nondakaona kuti haisi chechi yekuti kunyange ukafirwa hakuna anouya unototi maneighbors wotizi ngawakusekwa nemaneighbors kuti machechi enyaya iri kupi chechi yako nhasi handiti muri kuzona tiri kuzvinzwa inini munoziva kuti mukumasinai ndakanowiga munhu kunoita pasta kunoita mufundisi pamunhu aipinda imwe chechi hombe handiti asi ndikatozokumbirwa kunzi nditungamirirei chinyi mota yacho takuenda kusimende munoziva kuti unonge uchitya asi unozongoti mwari ndo basa racho ramakandigara wakagadzirira regai tiite saka ndaingobvunzwa vamanhu vechikuru ipapo nditungamirirei ndinoita sei pakanga pane manyongori parufu ipapo because hama dzakava dzaakutaura kuti kwavaienda ikoko takambovataurira kuti chechi iyoyo ndeye masatanist saka ngavazvipedze handiti muri kuona pakanga pane hondo but mwari wakandivhurirawo rimwe vhesi rekunyaradza nekubatanidza mhuri iya handiti ndikagona kuti wakapera kuti mwana uyu atibatanidza ngatinyarei vanhu vakuru zvatanga tiri kuita pano handiti pakazoya nekubatana handichatombozivi raitaura nezvekubatana rudo handiti kuti mwari rudo chinyi ndo zvaraitaura izvozvo izvo handiti because pakava patori nemamafundisi akanga aripo weukama waitaura kuti hatina chatinoita nokuti munhu uyu akanga abva futi kuchechi kwedu aenda idzodzi dziri kupisa dzacho handiti muri kuona trepa kuti yanga abuda zvake asi vasara ava ngatichivadhonzai vauyewo kuchechi kwedu vati kwakanaka obva kuti ndokupera kwerudo kabhaibheri handiti muri kuzona ndokupera kwerudo saka munoona kuti vanhu vakawanda tiri kuona vanhu vari kuti tiri makristu tiri tarisai kana kusocial media ndo vanhu vanenge vachituka vanhu zvisingaiti asi ukangozvibvunza kuti pati mwari anoti kudini kuti munhu haana chaanditadzira handiti oraiti kondendi yaari kutaura yaari kuita handisi kuifarira ko kungoita pastoro
pfuura handiti iyo title hazvirevo kuti pana pa social media title inobva yatotaura yes apostle yes mudzimu regera kuvhura regera kuvhura kwete kuti wakuuya panhingi yangu wakuisa comment kuti apostle midzimu chiko ichocho uri kutsvagei iwewe dofa hauna chauri kuziva handiti chibva wanyarara pfuura uite sei asi mangwana uchazodzoka achitozotaura kuti itai program yakati torai nhingi mumuinterview nezvino hapana kungori kungotuka yes kutuka chete handiti muri kuona saka kana usati wakunzwisisa handiti zvinhu zviri kudzidziswa nemunhu ibva wambonyarara kana kumboramba uchiteka ndirambe ndichifollowa rega ndimborambe ndichifollowa kuti ini chandinoona moza kuti chii munhu uya anotuka pachitaurwa nyaya dzakafanana nedzi munhu iyeye ari kunzi asapepuke nekuti ari kutoziva kuti zvinhu zvinoda kutaurwa apa pari kutaurwa nyaya yekuti ndinorarwa nezvikwambo handiti pari kutaurwa kunzi unofanira kupona asi chikwambo chiri maari manje chotanga kutuka zvinhu zviri kumubatsira nekuti zviri kutonzi uri kurasika nekuti uri kushaya zivo yausina ndeyekuti chiri kuita kuti ungopopotera chiri munhu wausingazive ritori dhimoni riri kukushandisa reconfusion rehatred rebitterness wakushaya pekuti unoiburitsira kupobva wangoti apostori ari apo rega ndawanawo kutuka nhasi chocho woto uyu nevamwe futi mukumasilaiwa kuti vanenge vatori under satanism saka munoona kuti vanhu vakaromba vari into satanism havadi kunzwa zvemidzimu zvinoponesa vanhu havadi kunzwa zvinhu zviri straight zvinosunungura vanhu zvinopepudza havadi handiti because vanenge vachitoziva kuti zvinhu izvi zvinopeputsa vanhu yes zvinopeputsa vanhu ende vanhu nekuti chinoitika pavanhu vanoromba nevanhu vesatanism chavanotanga kurwisana nacho midzimu yemukati memadzinza kuitsika kuti isaone inozoona handiti muri kuona saka ndo chinhu chavanotanga kutsika ichocho watsika ichocho manje wochitanga kuchidhira nemi handiti saka pavanoona kana mapurogiramu angu aya ndichidzidza vanonzwa hasha even iwo machechi etiri kutaura nezvavo vanonzwa hasha kuti vakuda kupeputsa mabharanzi edu handiti muri kuzoona vakuda kupeputsa mazombi edu aya because vanhu vari kutora mazombi mumachechi akawanda handiti vachinzi namatai ini vakawanda vari kunamata vanhu mumachechi umu havasi kunamata mwari havasi nekuti umwe munhu akatoona papa vasipo kana kuti prophetis vasimo muchechi hakuna chechi anokurumidza kubuda anokurumidza kubuda muchechi imomo saka vakawanda vari kutonamata vana mwari vavo vari vana papa vari vana prophetesi vavo vavari kunamata mumachechi handiti vamasvikiro nemidzimu yamutaura tinoitawo mapurogiramu vari kutiudzawo kuti handizoti vanenge vachinyepa were asi vanotaura kuti hanzi ana papa vanouya kuzopiwa mishonga kuusiku yesimba rekuti muchechi muzare vanhu asi kana vasvikawo kuvoti musaende asi vachiita se vachienda vamwe vanopiwa masimba ekuti akabatawo munhu anodonhawo zvekare nedhimoni paipai asi kana vasvikawo kuvoti imi musaite se hamenoti chokwadi here ichokwadi ichocho mukumasinai masimba ese eurapi neminanai handitika yekudonhedza madhimoni inobva kumadzinza edu kumadzitateguru edu handiti ndo kwazvinotobva echivanhu handiti vakabatana namwari handiti kamusiki wedenga nenyika handiti kasaka vanhu vaya utsinye chete wokuzwa kuti tikasvinudza vanhu vese muchechi vanhu vakazotanga unogadzirisa zvinhu zvavo aiwa chechi inoita vanhu vairi vatatu handiti bhosi chinonzi chechi inotangira pauri iwewe munhu handiti mumba mako chechi ndiwe handiti wakarurama sezvaita chemberedza kudhara nevanasikana vakare vakanga vachichengeta muviri wavo uri holy sacrifice lamp of god mumuviri wako chiri chipiriso kuna mwari kuti hauna chipomerwa hauna chivi chokobwe chazara mazuva ano saka munoona kuti zvinhu izvozvo izvo ndo zvatinoda kuti tinyanye kuchenjedza vanhu vedu kuti onai mega murikutadza kupepuka here kuti okomana nyika yedu patatanga kuti isusu tiri kumhura kutuka chivanhu chedu handiti nyika yedu zvinhu hazvisi kutifambira zvakanaka
handiti tadii tadzokera ipapo pakuti tikudze midzimu yedu mhondoro masvikiro handiti mukati menyika tonamata kuna Mwari Mwari variwo mutungamiri wedu pazvose. Pamwe pangatikanganisa kaapostoli ndekuti kuuya kwakaita varungu vakati zvinhu izvi anonzi maevil spirits mweya yakaipa vachireva kuti chiKristu chigone kupinda muvanhu chaidiwa chichitungamirwa nevauya handitika vaifanira kutaura kuti wenyu muri kuenda kuna Mwari kuburikidza nemidzimu asi ivo havana kuda kuzviita zvinhu zvakanaka vakatizvo mweya wakashata. Ndo shoko riri kuti kanganisa mazvese patiri kufamba kunzi kuenda kun'anga uri kuenda kuma-evil spirits. Idzo n'anga idzi asi dzinongopa mishonga yakaipa. Ayo n'anga munoona kumaslai n'anga kune n'anga dzimwe dzinobata zvinhu zvadzo zvemidzimu yavo zvakachena zvisina urombwa nekuwedzera kurimo handitika vanobata matara avo zvakachena chaizvo zvisina urombwa. Saka kuenda kun'anga iwe zviri kudhipenda kuti uri kufambire uri kufambira kunorapwa here kunosunungurwa here zvakuremerawo zvakunetsa mukati muupenyu handitika zvafananawo nekumachechi chaiko uri kufambireiko kunokonsulta kuna papa handiti kwaane maguest house kunobhadharwa ma1 aya handiti ma1000s emari uri kuendako kunoitei handiti wafambira kunodii nekuti vana papa vari kutorombesa vanhu chaizvo zvisiri kuzikanwa nevanhu but vari kurombesa vanhu handiti vane vanhu wakati one day enough of people wavanoinitiata kana vamwe vaya vanozoti vanonzi masons and daughters handiti vanozoenda vaakunoitawo maministry avo chichi vanhu ivavo mukada kutarisa vazhinji vacho vakatorombeswa handiti kunzi chaunga handiti kabva ngokuti uchitanga chaunga chevanhu chibva chadii chibva chazara chibva change chaapo handiti nokuti ukada kutarisa vanhu ivavo mukumaslai haana kana chaanoona asi panenge pane chaunga chevanhu handiti muri kuzoona vanozopulanda vanhu vavo venhema vavanenge vachinyepera kuita sei kuprofita vachidididididi but mabhiribhidhi handiti muri kuzoona ane vanhu vanototrenwa handiti muri kuzoona kuti zviite handiti because iwe ukaendapo urizva ini ndamboda kunyeperai mukumaslai mweya unotombonditi enda unoona hakuna zviriko handiti ndosvika ndakatozviwanza ndaisvika pamwe pacho ndakazviwanza ndototi aiwa ndatouya pamwe pacho munhu wotondiziva handiti pandototi aiwa handatouya ukang'anga haizvirapi handiti munokuona unoona munhu akubata tadii kungokurukura kani tadii kungokurukura munhu waMwari handiti aiwa ndauyawoka handiti n'anga haizvirapi kudai hapana chinobuda patiri kutaura kuti pasocial media ipapa tinopati vanhu vanopenga zvavazi mungu vakapenge pane vanhu vanombobuda vachikumbira rubatsiro rwokunzi arwara kusanganisira ipo pano paSly Media TV apa paZimbo Life apa pa263 chati pachiko paDrumas Media vanhu vachiti munhu uyu ari kurwara ari kuda rubatsiro hatina papa kana one atambofona achiti unzai munhu ari kurwara ndimurape hatina chokwadi kana muripo ane akanhongwa ambobuda pasocial media akanhongwa nana papa akaunzwa ngauye kunze kweanenge angozvifambirawo mabhiribhidhi ariko mabhiribhidhi ariko asi ini ndoda kudzoka futi pavanhu ivavo vanobuda mukumaslai kusocial media vachikumbira rubatsiro tomboti saizvozvo tatobva kuita programu yedu handitika and kuti munhu azoye kwamuri ari kutokufolowai ari kukuzivai handiti ko sei ini ndo zvinobva zvazondinetsa sei vanhu ivavo vasingazombondibati kuti vati apostle ndakakuonaiwo paSly Media ndoda kubatsirwa handina chandinacho handiti ndine matambudziko akadai nokuti mataura zvimwe vanoti hamuzodaira foni vamwe vakanditi apostle ndiri kuvafonera havazi kudaira foni ndakashaya kuti aita isodayirwa nechi pamwe pacho nokuti kusatodaira ndenge ndiri bhizi pamwe saka pamwe munhu wese naanenge vaya vanenge vane mafoni pamwe vanenge vari bhiziwo handiti pamwe dzimwe nguva chaiko ndenge ndiri mumatara angu
handiti ndinenge ndiri mumatare angu kana ndiri kutonamata handingamhanye kupika foni ndisingakoshesi matare angu andiri kuita kana kuti ndiri pakunamata ndomhanya kuda kupika foni ndichikata munamato wangu naMwari handiti hazvigoneki but ende inini kazhinji ndikatoona kuri kuti foni yaita kana kuti 3 missed calls ndinoritena that call ndinotoritena because ndozoti munhu yanga achitambudzika panguva yatanga tisingakwanisi kubata foni handiti saka ndinofona back handiti kuzoti pane pamwe futi mukumaslai pamwe munhu uyu pane mwe ndakaona aitofona neprivate number handiti saka zvakaitika ndezvokuti magetsi edu handi marodzi ari kugadzirwa saka magetsi akadzimwa handiti magetsi ndofana takadzimirwa magetsi kwe 2 days 3 days saka taitopota tichiti apo nepapo toleta generator saka pane pandakaisa foni kuchi yeprayer line iyoyi kumota chaiko kuti ichaja mumota handiti saka ndaizogara mumota inini ndakaona pane mamissed calls handiti asi yandakaona yakanyanya kufona yange itori private number akabva azofona maima wanga watori wekunze handiti then wabva wazofona wakati ndikati ndiri kumbirawo mubvise foni yenyu paprivate handiti ndokubva kuti sorry handiti munhu waMwari pane munhu wandandambofonera ndakaisa paprivate number handiti wabva wabvisa wabvofona wakatoti ndiri kuUK handiti zvanda ndichifona pamoda vanogona variwo kana ari munhukadzi nokuti ndiye munhu ega handichazive vamwewo kupusawo kuripo zvamunoona kudai pasocial media pakasangana vanhu vakangwara nevakapusa mumwewo anoti imimi taisa phone number yaapostol apa anotanga kufonera izi naingomaslai ndingasvike sei kwaapostol Monalita asi phone number yavo taisa iripo yakatonzi apostol Monalita ndosa vanhu vachizobirwa mari vachibhadhariswa manhamba yanema kuda phone number yaapostol unza $30 ndikupe namba yacho anti munozwana asi zvakanyorwa pascreen musadaro plus chimwe chinhu kana waona kuri kunzi tumira mari iwe secha kuti apostol Monalita havana kana page yavo here kufacebook kunokwanisa kuwana namba dzavo anti munozwana unotodziwana zvino vanhu vanosvika pakutsotswa nenyaya iyoyo yekungu kana kuti kuita sei handinyatsonzwisisi kuti chii tichipedzisa chirongwa chedu pamaminitsi asaraya toda kuziva kuti munhu angaite sei kuti ararame muupenyu hwamuri kutaura hwokuti angaenda kuchikristu achinokonzauta midzimu asika ane maenemies akawanda ekuti vakamuona achipinda pamba pambuya nhingi kana pasekuru nhingi apo kana pamupostori nhingi anenge achitaurawo kunzi zvauri kuita hazvizi right asi iye achitaurawo kuti ndigere zvangu muchechi umu asi ndiri kutotemerwa nyora usiku ndinadzo mukomaslai ndinenyora kumusana kuti ndiri kutemerwa nevanhu vandisingazive usiku ndikati ndiende uko ndinonzi futi uri kuenda kupo asi ndine 15 years ndichinamata nditori elder izvo zviri kuitika kwandiri munhu iye angararama sei muupenyu hwamazuva ano huri kurambidzwa vanhu kuti vaunokonsulta sezvamuri kutaura inene ndiri kuti munhu wese kana watongowo above 18 years watoo munhu aakuziva handitika zvaunoda nezvausingadi handitika waakutoziva saka ukaona chokwadi uchisvika pakuti iwe hausi kurara handiti une maataxi uri kusangana nawo wanopfugama zvepane pamuchechi uchitaura kuna mufundisi wako kuna papa kuna apostol wako kuna ani kuna profeti handiti uchitaura kuti inini handisi kurara achingokuleya mahenzi wapiwa maanoinjing oil uri kurara wakazora uri kudini uri ngoona zviri kungoitika hapana pundudzo handiti breakthrough yakataurwa nechirungu hauna kukedywa nekuti papa pamuri kupesana muchechi kana kuti pasta kana kuti apostol uri kupesana nawo muchechi umwe aziva kwake umwe aziva kwake hausi kuziva zvavari kunoita maybe wachitobuda muchechi imomo wari kutoenda kun'anga yavo iri kuvagadzira nekuvapa masimba handitika wachitoda kutonotaura kuti zvinhu zviri kufamba mari iri kubviswa chaizvo muchechi nevanhu nekuti mukomaslai vanhu ava vari kufamba ivavo vakuru vemachechiwa
vari kufa havasingori vanhu vari ordinary kuti chichi vamwe wacho nekuromba chaiko chaiko pamusoro. Ndosaka muchiona kuti pese pavanoita kana misangano yavo panofiwa, pavanoita misangano yavo kunotofiwa. Vanenge vari kuchekeresa kudeura ropa, handiti kuti zvinhu zvavo zvirambe zvine masimba. Saka ndinoda kuti inini kune vanhu vari kuramba vakakejwa nenyaya dzezvitendero, handiti musanyeberwa. Masabadha ari kuuya pano, ma7th day, handiti vari kuuya pano. Ndine mamwe mafeminists vanogona kuuya kuti vamwe varamba vati tiri kuenda kusabadha, handiti ndototaura kuti masabadha ari kuuya pana nemamwe mafundisi ari kuuya pano kuti nene ndiri kuona zvinhu zvangu zvakati vana vangu havasi kuroorwa. Handiti muri kuzviona, wotomugadzirira matara akutomudza kuti itai zvakati muite zvakati. Mafundisi vaya vari kugadzirira chivanhu chavo, handiti wozoendawo kunomira kumberi kwemachechi. Nokuti vanongoziva kuti tikangokuvhurirai vari kungoshandisa futi zvakaita mamissionaries izvozvo, kuti tikavavhura njere kuti pakati midzimu yenyu apa ndo pane masimba ese, ndo pane breakthrough yenyu, hazvibudi. Unonzwa umwe akuti saka Mwari wobva wanyarara hawo wachingoti tangai maita zvemudzimu. Mwari wakatikudza baba namai, mazuva ako awande panyika, handiti kureva kuti vaitorevera iyo midzimu yedu iyoyo. Tangai maikudza mondinamata, tangai maikudza mondinamata, handiti inoti iyo midzimu ichokwadi here kuti inoti pamunokumbira zvamuri kukumbira kwatiri isu hatigone kukuitirai, asi kuti tinonosvitsa shoko iri kunani? Kuna Musikavanhu. Yes. Saka vanoshanda pamwe chete, handiti kuti imeme muchikumbira kumidzimu yenyu, handiti inomhanyisa shoko very fast kuna Mwari, nokuti ndiye the king of universe, Mwari musiki wedenga nenyika. Ende vabereki vako wedzinza rako sekuti Jesu anga ane dzinza rake. Inini mukoma zina ndokunyeperai pandaingoti Jesu chete ndaitambura zvokuti ndaisvika pakugara pasi so kuchema musodzi kuti Mwari muriko here, handiti nokuti ndaizvitika ndega kutora karejista kangu kuti pamitemo ine 10 ndo yandainyanya kutora, handiti kuti pane here pandiri kukanganisa. Handi munozona nekuti chokwadi mitemo ine 10 ndo yatinochengeta kupinda zvimwe zvese zvakanyorwa mubhaibheri, handiti ndiripo here pamitemo ine 10 ndotika ndichiona kuti yes ndiri kubatsirawo vanotambudzika, ndiri kubatsira zvese. Handina upombwe hwandiri kuita, handina kuba, handina utsinye hwandiri kuita, ndinogarisana nevamwe at peace, ndinodii, handiti ndine rudo nevanhu, handiti kosaka chichiri kuitikawo kuti Mwari vatadze kundiropafadza, handiti zvinzika mhinduro yaMwari inononoka. Aiwa, pane mukoma Sinai unoona kuti makore ari kutoenda nemataxi ehurwere uchiche kuti ko chichiri kuitika kwandiri, wogara here nyama yako ichirwadziwa, wobva wati financially, health wise chinyi wakugara. Saka hazviiti nokuti Mwari vanokomborera, handiti Mwari vanokomborera sei kana wagona kuteedza nzira yacho nemazvo. Saka ndakazoona kuti ndaudzwawo neakaziva kuti imi zvamuri kuita izvi matsanya maneta, handiti vanzikana mune matare mangani? Mune matare ememe echivanhu, mune dare raMwari Musikavanhu wedu. Saka mukada kusiya rimwe hakuna chinobuda kwamuri, handiti chiKristu kachine chitaura kuti New Testament ine chitaura kuti izvi ndezvakare. Nekuti tinonzwawo kuti nganga dzakanga dziriko, nokuti Josefa paakarota hope dzake anonzi mambo Potifa paakarota hope dzake akadaidza nganga dzese dzemuIjipiti kuti muite sei mududzire, vakatadza asi dzikazodudzirwa nawo. Zvinoti nganga dzakagara dziriko dzitozikanwa kune vanhu vakanga vakanyorwa mubhaibheri vatiri zvavo vana Potifa nganga dzitoriko, handiti muri kuona. Saka izvi zvokuti varungu muNew Testament wazodai isusu ndiri kuti ngatimirei
vanhu ngavambomira kune ari kutambudzika ari kuti inini ndaneta ndanamata handina pandiri kukanganisa handina pandiri kudii asi zvinhu zvangu ndiri kungoramba ndichitambura asi mutemo wechechi uri kundisunga kuti handisaniwo kufamba ndiri kuti kubva nhasi famba ugoona kuti upenyu hwako hauchinji here ende kufamba hakusiko kungofamba zinyekenyeke famba uchizotoda unogadzirisa chii zvatambotaura zviya chii chouri kuda kufambira wakasungwa papfuma here handiti ukaendawo pamunhu anoziva achaona kuti apapa kuti pasunungurwa pada kutanga pambozorudzwa izvi neizvi neizvi handiti nekuti kunowo vakaroyiwa handiti panzwai munhu asunungurwa pasunungurwe apa pamidzimu yake inomuvhimira nekumushavira handiti uchinonamata hako zvemwari wako zvakanaka uchizondagadzirisa pesa panga pakasunga chiraramo changu dzingava dzimba idzo dzanetsa kuti munhu anosvika mu50 years anombobvira apinda mumba munozova mukoma sinai zvinorwadza wona munhu 84 ari kutanga kuti apostol mufunga handina kutombo handizivi chinonzi marriage handizivi chinonzi murume anotokuaprocha kudai hauchatomuona hadzoki futi kwauri anokuaprocha kudai hauchatomuoni vamwe ndo vanoti akangoita bonde newe hauchatomuoni kusvika munhu atosvika 50 years haana mwana vanenge vachinyeberwa mumachechi umu vachinzi hanzi unosimuka nemuchato unodini iwe pane zvikwambo zvakaiswa pauri kuti hauroorwi hauiti mwana utori mukadzi wechikwambo uri mukadzi wengozi saka ndiri kuti vanhu vari muzvitendero umu simukai kana uri kutoona kutoti upenyu hwangu inini aiwa ndanzwa mwari wari kuti aiwa kakudza baba namai kutanga ndokuti zvinhu zvako zviendeke handiti kudza baba namai zvinhu zvako zvitambanudzike kuti kuramba wakangoomera panzvimbo imwe chete pouri kuona kuti aiwa inga iye mufundisi zvinhu zvake zviri kufamba wani ende zviri kufamba nekashoma kamunako kemukuenda muchinosarenda kwaari yes apostol tinotenda zvikuru kwazvo ndikasakutorerai maiki togona kusvika mangwana ndikaenditore maiki aiwa tinotenda ndiwo apostol Monalita ndivari kupisa mumastreets mazuva ano nekuti vari kuburitsa chokwadi pachena nekuti bhaibheri rinotaura kuti vanhu vazhinji vari kurasika nekushaya zivo inga mubhaibheri mune madzinza 1 anotaurwa nezvawo n'anga dzinotaurwa nezvawo saka ivo kana vaakutaura kudai so nemunhu anenge achitya kubirwa vanhu muchechi vanobva vanzi apostol Monalita ndo vari kuparidza heresi zviri kureva kuti vari kuparidza manyepo nekudawo kuti vanhu vanoziva kuti ukazonokoa munhu wese kwaabatsirwa ndokwaanezenge akuda kugara ari saka ndofiye iri kunzi ndo ine vanhu imimi yamuri kutya kuti vanhu vanobuda muchechi vakaenda asi zviri kunzi aiwa ngavarege kubuda naapostol Monalita ngavaende vakonzauta vaudzwa zviri kunetsa mukati meupenyu hwavo vozvigadzirisa uye vonamata vachiziva vhesi yaPhilippians 4 vhesi 6 kuti iwe mweya wezvikwambo ibva pandiri zizi ibva panopamba pangu ndiri kuziva kuti uya kuzotapa mazwi edu ezvatiri kutaura uchiendesa kune munhu wako anokutuma ari kumonita vanga vachitaura kuti mamonitoring spirits aiwa chiri musakasaka chinozvinzwira apostol Monalita vari kupisa vane vhidhiyo zvekare hurukuro yatakaita iri pano paSly Media TV yavaitaura kuti vari diaspora don't post your life varoyi variko zvekuswera vachiti nhasi tatiri kuharvesta kune muri kuhukeka momenda kuharvesta nhasi tanga tiri kwakati nhasi tazenge tiri kubhichi muroyi achizviona godo rinobva rasumuka hanzi izvo naapostol Monalita muvhidhiyo rarama upenyu hwako usingauyanike pavanhu unorarama makore akawanda dzimwe mhepo tiri kuzvitatapurira tega nekuda kushaina nehumwe upenyu hwacho pamwe hwauri kutodaro uri kuburitsa nekupikichwa nemota yekuhaya isiri yako isina zita rako asi imotikari iri pahaya pechesi chaiyo kuti unenge uchinzi haisati yako kusvika wapedza kubhadhara seti asi uri kuburitsa vanhu une Range Rover uchiti ini ndakagarika wobvaisa paprofile picture vanhu vobva kuti ugere uneka upenyu kwavo asi upenyu hwako huri zvikwereti zvega sofa chikwereti TV chikwereti mota chikwereti zvese chikwereti woti kurarama maupenyu hwakana apostol unekai vateere right ndoda kuoneka vateereri ndichingoti tine bira redzikinuro bira rekusunungura zviri kunetsa mukati meupenyu hwemunhu ari kuti inini ndanetsa inini handisi kuziva pekutangira
handisi kuziva direction kuti ndoita sei handitika saka tiri kuti bira iri nderekupa vanhu direction yeupenyu kukusunungura mune zviri kukunetsa tichikudzidzisa zvokuti chivanhu chako chakakosha uye unoita sei kuti ufambidzane chivanhu nechikristu chako zvakanaka handiti hakuna hanzi kudenga kure mukoma Sinai hakuna akakuenda akadzoka akataura naMwari kuti zvakati asi isusu tinofamba nemweya mweya waMwari unenge uchitaura nesu kuti aiwa zvakati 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 saka toda kuti vanhu musi wa25 May ndo patine bira redu redzikinuro harisi bira rakafanana nemamwe mabira anofungirwa nevanhu ekunodhakwa nekungodzana vanhu vachidii aiwa iri ibira chairo chairo rinenge richinamatwa nekudzidzisa vanhu kuti chivanhu chenyu munochiita sei uyezve nekukusunungurai kusunungura vaya vanenge vakasungwa mukati mezvipo zvavo wafamba uchingodzi une vavhimi vashavi une manjuzu unichi but hausiziva kuti manjuzu acho ari pauri manjuzu api akachena here kana kuti ndo ana mupeperekwa vaya handiti saka tiri kuti bira iroro inge uripo musi wa25 May ugone kusunungurwa mune zviri kukunetsa muurwere handitika munhamo mumatambudziko ese uye nekupiwa direction yekuti famba wakadai ndokuti zvinhu zvako zvikuitire zvakanaka handiti dzimba dzinokumbirirwa mukoma Sinai idzi kuti usanganidzwe nemunhu wako chaiye mukadzi wako chaiye murume wako chaiye dzimba dzinotokumbirirwa zvizongosangana kunze uku kumapabhu kumarestaurant ndo dzimba dzamuri kuona dziri kuputsika nekukurumidza idzodzo handiti nekuti dzinenge dzisina kukumbirirwa saka tiri kuti musi wa25 May uya ukumbirirwe nemba yako ungave murume ungave mukadzi uri kunetseka munyaya dzemumarelationship madisappointments ega uya usunungurwe mhepo dziri pauri wobva wakumbirirwa nyaya yemba musi wa25 May yes saka tinogona kutaura nekumwe kuti iprayer band kai yes iprayer band chairo aiwa tinotenda ndo apostle Monalita vari kuti budai kunyange nemumachechi anokupesanisai nevabereki musazoti kana vabereki vava vazonzi vafa ndo patakuona maakuisa maprofile picture evabereki vari vapenyu hauna kumbokoka mubereki wako kuti auye uzosvika mumba mako maunogara muno muHarare iye mubereki wako ai uchiziva kuti anogara paka hauna kana day rawakaenda kunoita 1 week yeholiday nevana vako pamba paamai vako zvokuti vana vako havatozive bhedhuru ramai vako nekuti havana ukama naamai vako iye zvinezvi vafa ndopoisa picture yavo kuti my mother tisi kurasa vabereki ikoko rudo rwenhema mukati mehana yako unoziva kuti uiwowa hauna rudo nevabereki vako wakabudirira unofamba nedzimotikari asi vabereki vako havana mota yekufambisa havana pekurara mubhedha wavakakusikira iwewe ndo wavachiinawo nanhasi asi iwewe hauvarangarire uchiti vanhu vakashata ndo vakakuendesa kuchikoro vakatadza kutenga kana mini brief chaiyo baba naamai vako vachiti ri kuendesa mwana kubhodhingi iye zvinezvi vabereki vako wakapedzisira kuvatengera riini zvokupfeka musapfurirwe kuramba vabereki muri zvamuri nekuda kwavabereki ndakamirira tarumbidzwa Rudhenya anobata makamera zvinoshamisa zvemhando yepamusoro mwanasikana anoda basa rake nemwoyo wose tinoti chesarai.